My name is MC Salibana Dance Open Industry Scene. Right now Zimbabwe itafika kumba kwa Somsaka, kumba kwa Souljah Love. Mukomana watanga tichaga Afrika. Tambonzi kwa zinzanza anga anotora madenza madiki kufio. Aba pindi ranonzi seri kado. Tambotora na mana mana pakati kumbare. Akati mukomana akashaya sisu sitakakati sipo. Wakanga anaendi seri kado. Saka seri kado is a loyal conquering fan. Is a loyal conquering member. Saka serikado watitika sika kunyatsunzwa kuti zvizvi zvakaitika parufu wamakuru wani zvakafamba sei kusvika pakuzonzi vakonfirmwa kuti som saka is no more. Ndinotanga nekuti nematambudziko mukoma tarasikirwa negamba kwete mudanzi chete kwete muzimbabwe chete Africa at large, worldwide at large. Zaka famba se. Waterfalls clinic. So my next name doctor, they've confirmed kuti makasvika na makuru wani vazorora. Anyway, Zimbabwe, this is Ricardo reporting live kubva kumba kwa Somsaka. As is Nash TV, tine mungu mbunze kuhone wangu wanu waka wanda ya rada uzia. Kuti relationship yenyu se Ricardo na artist Souljah Love. Yakanga yaka mira se. Kustachi nzori masano ndima mchigara na ye, ndima mchibata na ye, mchibika, mchitasa. Yaka mira se. Mchuona Souljah Love, mamchi muona se. Souljah Love, nini ndanga tu DJ wa kendo mwari zira mashuwa zi, nini kwa zi nichinichi. Kupamna, since before 2018, up to now. So hanzi Souljah Love akanga ari artist wangu ari DJ zvakare se Ricardo yanga isingori relationship pangu ya mukoma nemenengina but maigarisana sei is usual like my brothers because I'm more like my brother than you. Saka une zvekutaura here ku mhuri yeZimbabwe nevamwe vese vakateerera maerano nerufu rwamakuru wani apa pana zvitau. Anzi na Ricardo mwari vaita kuda kwavo taedza zvaramba. Semuri yeZimbabwe tikuchema, as Nash TV tikuchema kuti gamba remango maraenda. Rest in peace, Somsaka.